Greetings to you all. I am Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue Ndadhiniwa prayer group. Ndangouya kuzoencourage mudzimai maringe musoro weshoko watanga chifamba nawo svondo rino. Wandishumira ukasumudzira mweya wangu, wandishumira ndikanzwa kudamata, ndikanzwa kutsvaga Mwari svondo rino. Musoro weshoko watati chifamba nawo unoti yangu inoperera kwaMambo. Sindangouya kuzoencourage mumwe mudzimai, ndotenda kuti vazhinji vanga vachichema. Ndaive kwa rusape nezuro, ndakaona madzimai achiridza mberi, ndakaona madzimai achiumburuka, vakati muprofita yangu ngaitongwe. Handina munhu wandakabatira mushonga, asi vana vangu vese vapera. Handina munhu wandakashinhirwa, asi vana vangu vakaita vakadzi vezvikwambo. Handina munhu wandinoroya, asi tinomuka takatemerwa nyoro. Vana vedu vanorara vachidyiswa. Ndakatadza ipanyika. Pane madzimai airidza mberi, akati muprofita varipiko Mwari, Mambo wemadzimambo, the Lord of the Lords and the King of the Kings. Anotonga nyaya, takakunzwa muprofita, mukati wedu Mambo aite chioko muhomo, wedu Mambo hana corruption, kana akutonga, anotonga pachokwadi, aripiko Mwari wedu. Ndakaona madzimai kulanji awa kuchiridzwa mberi, vanhu vachiumburuka, vakati muprofita yangu ngaitongwe. Nyaya yetsimu iyi yakandisumudzira, ndikati Mwari muripiko imi Mwari? Vanoti kana vatonga nyika inozviziva kuti mambo ataura. Bhaibheri rinoti kuna chapter 3 from verse Kings verse yamanamba 27 ndo pandauya kuzokuencourage napa, nekuti bhaibheri rinoti kubva pachapter verse number 16 vadzimai vaviri vakanga vari zvifeve. Ndakambopataura ipapo, handisi kuda kupa dzokoro, vanouya nenyaya dzavo kuna mambo, asi paita umwe chete aba mwana weumwe, nekuti wakamutsimbiri. Tikati pane vane madestiny akabiwa nemweya yetsvina, pane vane madestiny akabiwa nemweya yezvikwambo. Kune vakaenda kun'anga vakanotora mishonga yakupedza dzinza, asi vatora varivo vanosairira kune vanhu, vanoisa mamhepo kune vanhu. Kuna ane vana marombe asi haziri akabata mishonga iwo, kuna ane vana pfambi asi haziri akabata mishonga iwo, kuna ane vana vapera kufa asi hana chaakatadza. Varipo madzimai anga achichema akati Mwari we, tonga iwo yangu, ngaitongwe, ngaitongwe, ngaitongwe. Vana vese vapera kudzoka pamusha, vana vanzwa nekudembedza mabhuruku, vana vaperera kumbanje, vamwe vakajoina lesbe, vamwe vakajoina ngochana, vana vapera kushangira wakaipa. Ngaitongwe yangu Mambo. Aripo anoti prophetess, ndikatarisa madzidziro andakaita nebasa randiri kushanda hazvienderane, yadiko kutongwa yangu naMambo wemadzimambo. Aripo anoti prophetess, handina kumbobvira ndahura, handina kumbobvira ndaita musikazo, asi ndinomwa mapirisi, ndakatadza ipanyika, HIV yakabvepi. Ngaitongwe yangu Mambo. Aripo anoti prophetess, ndararavoshita mahaya vauteteriata vangachichema madzimai, vakati ngaitongwe prophetess riandarararararabosha vautatariandera. Murume akandisiya akanotora shamwari, murume akandisiya akaenda pamunin'ina wangu. Ngaitongwe yangu Mwari. Varipo madzimai anga achiumburuka, aripo madzimai ayamosvita mahaya ribakataria mureta, asi ndauya kuzoengeredza, ndauya kuzokunyaradza. Tinaye Mambo wemadzimambo, tinaye muchinda werudo, kwete zvoshamisa, agere pachigaro chekutonga, ayamosvita mautara. Pandaverenga apa paFirst Kings chapter number 3 verse 27, bhaibheri rangu rinoti, so the king answered and said, give the first woman the living child, and by no means kill him. She is the real mother. Mambo akutonga, ayaboshita mahaya, mandarara boshata. Mambo akutonga, usakanga nokuti pavari kuenda kwaMambo, muridzi wa mwana aenda
wangu mupenyu, pane vari kupinda muprayer vakabatiswa zvituna asi ndauya kuzoenkareja umwe pauri kubuda muprayer svondo rino parapera tichinamata patiri kuburuka mumakomo hatisi kuburuka nezvituna. Ndauya ndakabata chituna hongo, ndauya ndakabata mereji yakafa hongo, ndauya ndakabata business rakafa hongo, ndauya ndaera moshita mahaya. Ndinamaiyera pano vandiri kuti simukai, ndisati ndapedza kutaura simukai mupinda muprayer. Handina chimwe chandainga, ndinouya kuzotokonya vanhu vonzwa hasha dzekunamata, ndinouya kuzodonha mweya. Vamwe baba vapinda muprayer, vamwe amai vapinda muprayer. Handina chandainga Zimbabwe, ndauya kuzokudana. Pinda muprayer uzokangarwe. Panosvika vakadza, umwe akabata chitunda, umwe akabata mupenyu, vese vari kuenda kwaMambo. Ayamoshita mahaya riandararara moshata. Ndavaona madzimai vanga vakafuga masvondo rino vakabatiswa zvitunda zvemereja, vakabatiswa zvitunda zvemaministry, vakabatiswa zvitunda ayararara mosha rimakatariatara. Una chitunda chesalari, una chitunda chesalari, una chitunda chesalari. I feel the anointing, I feel the power of the Holy Ghost, I feel my God is with me. Wakabatiswa chitunda ati prophecy ya 27 ayamoshita mahaya. Ndarinzwa voice rataura, ndavanzwa mambo vataura vati ipai mudzimai uyu mwana mupenyu. Auya akabata chitunda asi paakudzokera kumba ari kudzokera neanorarama. Auya akabata chitunda asi ndamunzwa mambo pana mashoko ataura mupei mupenyu. Ayamosita mahaya eravavakataria mahaya. Mapinda muprayer muine zvituna zvevana, muine zvituna zvebusiness, muine zvituna zveministry, asi ndavanzwa mambo pana mashoko avatauri anzi mupei mupenyu. Pana madzimai andauya kuzenkare wanga uchichema svondo riri, pane vanga vachitsanya, pane vanga vachikwira gomo, pane vanga vachidyara, pane vatsvaga Mwari. Svondo rino pane madzimai azodza mabhaketi nemisoto asi ndauya nesoko rakanaka. Zvanzi naJehovha mupei mupenyu. Ayamosvita mauta. Pane vandiri kuona iri svondo kudaiso tisati tasvika paMande ari kugamuchidzwa chipenyu. Pane wandiri kuona adzorerwa marriage penyu. Pane wandiri kuona ari kudzorerwa utano hwake. Ndiri kumunzwa Mwari ari kudeclare ngavadischargwe vadzokere kudzimba, ngavapuwe utano vadzokere kudzimba. Ndarinzwa soko raMambo ngaapuwe promotion, she deserve it. Ndapuwa soko naMambo mandararara mosha rimakatariata eroboshita mahaya riatarara boshita mauteteriate. Ndinoona mudzimai anoita unga atadza kunzwa, anoita unga aita manzwiranzwira kuti Mambo vatongere zveshuva. Zvanzi ndipuwe mwana here, pana ari kuita manzwiranzwira ekuti ichokwadi here. Zvanzi ndipuwe mota here, pane vaita manzwiranzwira kuti matiimporofita. Zvanzi ndiri kuchacha here, ndauya nemhinduro. Zvanzi naMambo puwa chipenyu. Zvanzi naMambo denga rataura puwa promotion yako. Denga rataura puwa muchato wako. Denga rareketera nyasha puwa utano hwako. Ei vana hana nditeerere. Denga rataura zvanzi puwa matwins eroboshika mahaya riatarararabosha. Ndikudana amai vari kusumuka manerore ayaboshita mahaya. Pinda muprayer kuna Mambo anounza zvipenyu. Rivakataria maha rivosatariata musati mararama. Pinda muprayer eroboshika mauta rianarararara
nechakafu, audzokere nechakafu, audzokere nechakafu. Wese ari kupinda muprayer, audzokere nechakafu. Ayavosita mauta, varipo Mwari vanotonga, varipo mambo vanotonga. Ndavanzwa vachitaura, ngabviswe zvikwambo izvo, haaziri akazvitanga. Ngabviswe mweya yezvikwambo, haaziri akazvitsvaga. Ngabviswe mweya yengozi, haasiri akauraya. Ndanzwa mambo vatonga. Matararabosita, rietariete, mauteterianda, ayabosika mahaya. Pana amai vandiri kuencourage, pindai muprayer amai, pindai mutaure na mambo, pindai muprayer Zimbabwe, pindai mutaure na mambo. Tinayo mambo anotonga, weda hana corruption. Tinayo mambo anotonga, weda hana chiwoko muhomwe. Tinaye mambo anotonga, weda habi kutangara newe. Tinaye mambo anotonga, kana achinge atonga, nyika inoziva kuti mambo atonga. Vautatari atera, varipana amai, vandiri kuda kuti vapinde muprayer. Eraboshita mahaya, rimakatari ya mureta, matererere bosa, rimakatari ya mahaya, erabakatari ya ndera. Ndiri kuona mudzimai pari kudzokera kumba, akabata chipendu, nestepi yatochinja, nerwiyo rwekuimba rwachinja, nefesi yaamai yachinja. Pane vari kuchinjwa izvezvi, pavari kunopinda muprayer, pane vari kuchinjwa izvezvi.